Hello? Oh, yesikampeshi kondiwe. Kwenda kumuwira kuita video koma kusensena anaya new number. Kana dziri namba dzako handidairi. Ndodaira vedu ende ndingori busy ako sure. Osaka watinokuti adairi namba dzangu saka rega ndishandise new number. Wasikana musadaro. Ukarukwa zvakanaka. Nyaya yemari. Wafuna nyaya yemari yandakakwereta kuti iri kudzoka rini. Okay, manje nyaya yenetwork kana ndikazo. No. Hola. Jump. Kana. No. Network iri kunetsa. Network iri kunetsesa. Aiwa, iwo zvoita iwo ukata. Inini kana network yanatsa. Kana network ya right yanaka. Ndichazokuudza kuti peshi chifona network yakuita. Izvezvi network iri kutonetsa. Aiwa network haisati yakunyatsa. No.